Ezvindo zviri kuitika izvi zvinobva watumirwa nyuchi zvikanzi kuti ndikusunungure iwewe kuti ndikusunungure zvaunofanira kuita nzvokuti utenderere line rose wambokushoropodza tiende kune mari yachona yauri kuti chi yasara pane mari yako kaba. Ndakaziva bishop marumwe zuro pandakauya nasisi wangu adzimai vangu naambuya vangu ndisingagone kufamba kumba kwa bishop. St. Angel's Apostolic Church invites you all from the 11th to the 15th of April 2025 to its Easter conference to be held in Longlands, Chitungwiza. There shall be healing, deliverance, and the spoken word. To get in touch, contact them on the numbers showing on the screens. See you there.